Tinokudokesai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rochina mwedzi uno wakakunguru kaiti nyepe zviri munhau dzenyasi tiri kufara kuti dare guru munyika muguta reHarare ragoti iro Joanna Mamombe pabodzi naCecelia Chimbiri waribe mhosva panhau yawaipomerwa kunenedzehwa nehurumende kunzi kwaiva gonyepa kuti wakanga wambopambiwa abduction pachirungu. Tiri kuramba tichizvitenda izvi nokutoti zvazviri kutonetsa idi ndipo munotoona kutoti vanhu vanenge anafunga chiposi waribe chisvinu nokuti ndo wamwe wawanhuka waiita kuti kwaiwanhuwa wainyepa kudini wachinyepa zvavo wari kuita kuti zvinhu zviite kurwadza pakaita kunyangariwa, asi tiri kuramba tichitenda kuti watakanirwa mhosva iyi. Bato roCCC ragobudisa iro masoko akanaka okuti rakwanisa kubvumirana newabi yawo vari kudunhu rokumasvingo kuti wareke zvekuita zvokunyoresa wari wairi panzvimbo ibodzi. Toramba tichizvitenda izvi nokuti ndo zvinoita kuti basa rowanhu risimbe panhau yosarudzori. Rekai tione kuti zviri kuHarare zvichaburika zvisvinu chere nokuti wakaita sana Freddy Masarirevhu wari kundoramba wachindoti pamunhondo pamusasa pamupfuti paribe chisvinu pamutowa paribe chisvinu chavari kuita, asi kuti waburike kuti tabuda musarudzo wari kudaba kureketa kuti chanja chopfene. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Iyo nguva ino yakaringana nosarudzo munoita kuonerera nokungwirira kureketa kuno kwai kwaburika inonzi independent candidates for ED wakomana poita heno kuti chokwadi chere kwai kuno imwe iri kunzi CCC for ED unobva waita kuzvisaya kuti kohoko zviri kumbotekaira sei, chii chaizvo chimhuka rudzi unobva waita kuisaya. Heno rekai tirambe takaringa kwainenge ichienda chaiko tinenge tichindoringa. Muno kumwe kutsvaka rutsigiro hwachiwenga wagoburika wari kureketaiwo kuti kwai wanhu wokumbare gochemai newanhu woCCC nokuti ndo wakaramba kuti tinhadzirise nzvimbo dzokugara dzomumbare mafuratsi aya pachirungu. Aiwa unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa wanosaya bawo kunenedzera kunze kwawo basi iwo ndo wanoramba wari wakanaka, wamwe mese ndi munoramba muri makanyangara. Unosaya kuti kohoko naye wakuruwa kubva waita kureketa pwito dzakadari unobva wazvisaya, asi kundoramba takaringa zuva rosarudzo riri kusvikira idi makuno yanochaiwo rinenge rasvika. Kureketa kuno mapato anopikisana nehurumende ari kuramba achida kuringa nokufunga kuti woita zvokudini nonyaya yegwaro roavhoti. Izvezvi hurumende iribe chayareketa, asi iyo zeki inotekaedza sarudzo iri kufanira kunge ichipa vanhu wese wakapinda musarudzo. Ari kanzura anopiwa nzvimbo yaari kanzura, ari MP anopiwa nzvimbo yaari MP, ariwo seneti anopiwawo zvibodzizvo, ariwo munhu ari kuita mutungamiri wenyika anopiwawo nyika yese kuti zviite zvakanaka, wachibva waziva kuti aiwa vanhu varimo wakadari zvakadari. Asi izvezvizvi paribe chiripo wozeki wari kuramba wakanyarara zvavo. Heno kuti zvichamboita sei kureketa kuno wanoita zvokupanga mazano poka reno ana anodzanzero wokubato rinopikisa kunyanya roCCC wari kuita kukweshana izvezvi kufunga kuti woita sei nonhau iyi, chii chaizvo chawangaite kuti zvichinje zvinhadzirike zvinhu pokare sarudzo dzichienderera mberi wachihwina. Heno mabi angu rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Kwainozesa izvezvi taakwanisa kunhadzira manje magetsi anoenderana noatinoda kuseenzesa. Wagoreketaiwo kutoti aiwa kureketa kuno tichiribe kudzimiwa kwamagetsi kuuya kwokuti load shedding aiwa yaperera pano. Rekai tione kuti chokwadi chere, asi wamwe wagotoburika nyasi kutoti zvamuri kureketa zvekuti kuribe magetsi abva atoenda, saka unobva wasaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Heno ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichimboenda nokupi. Akaimba midzimbo dzakawanda Diva Mafunga kwai apfa, wamwe wari kuti iwo kwai akaita kugwarashiwa notsaona dzimotikari. Heno kuti chokwadi chete kana kuti manyepo chedu kuramba takaringa, asi zviri kurwadza wazhinji idi nokuti mhanzi yache aiwa yanga yakarurama, yanga iri mitsvinu. Ukagotetekera so unobva wanyatsombwa kuti ndatosvika ini mhera kudenga chaiko ndatosvika. Rekai tione kuti kuchemiwa kwache kunenge kuchiisiwepi
pokale kuti wanombuchiwa inenge ichisiwe tanyepiwa ba nowari kurengera nozokuwikiwa kwache. Mumwe wobatoro National Patriotic Front aripo kare ari kunzi muzvina mabhizimusi Agrippa Masiya Kulima kwai akabatiwa izvezvi ari kuEswatini kwaakabatirwa mari inoita mari yekuAmerica 153 ozuru $153,000 pachirungu. Kwai yenge iri musvo iyo yacho chaiyo yekutoerenga kuti ketu ndo yaabatirwa kuno heno kuti achabuditsiwa chere nokuti yagoti kwai njo bhizimusi rache wati asi wokuEswatini wabva wati bhizimusi rako iri rikandotanda kunyoresiwa mugore 2020 nanyasi ribe kana sendi raraunza kuhurumende, saka uri kuita zvisiri zvotinyepe zvisvino. Iye abva areka kuwanyepa heno kuti imari yei iyoyo. Makomana makutukutu akadari aidi zvakaita kunyangariwa, rekai tione kuti zvinopera mushechere. Hurumende kubudikidza negurukota anoringano zvomari wabuditsaiwo kutoti kwai kuchiribe makanzuru kana mapazi hurumende anofanira kumanikidza vanhu vese kubhadhara mari yekuAmerica basi. Zvese izvi zvinonaka wachireketa kudari, asi kumapasipoti kaanga watande ikoko hede vanhu vava vanoita kunyeperana kuita kuti jairira zvavo, asi rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Ipapo wagotoreketa kutoti munhu wese anokodzero yekubhadhara mari yomunyika kana iripo obva abhadhara, achibhadhara pokare ino reti yomunyika iyi pakaita kuoma. Apa ivo vari kupembera izvezvi kuti kwai mari yavo ndoyo mari iri kuwana simba ichienzanisiwa nemari yekuAmerica. Kureketa kuno kwai sondo rino iri kutotengesiwa nozviuru 5,305 ano 5,395 Zim dollar for $1 pachirungu. Ndipo munotoona kutoti ya kwatiri kuenda ndiko kwatiri kubenhuka chaiko. Rekai tione zvinoita kudini ipapa. Tinenge takandokumirirai tichindokunyepai. Bhangi ropasi rese raagoreketa iro kuti kwai Zimbabwe ndiyo nyika ino upfumi huri kuenzana iri pachinhamba yechitanhatu chaicho panyika dzino upfumi huri kuenzana, zvokuti wanhu zvikamu 10 kubva muzana zvavanhu vane mari ndo vano mari yakawanditsa, zvokuti wanhu wese wakada kuvatambirisa mari wanotowatambirisa. Wakomana pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbotekaira sei izvozvi tinenge tichizviona. Tikaringa mamiriro okunze kureketa kuno kwai nhau yakamu tatowo mumwedzi wakakunguru asi paribe kuningisika zvino kutanda kwesondo rino kwauya zvakanyanyisa kunyangara. Iwo wana maringa kunze wari kuti iwo sondo rino rese rinenge rakandodando zvichindoenda zvakadando. Rekai tigoona kuti zvinopedziwa mushechere izvozvi. Kana kuine vamwe vano magudza akawanda aiwa itai muchipanana novamwe. Pokare wanokwanisa kutereka mvura, terekai mvura mushambe, taramba unoita utsutsa. Tiri kuhwadziwa fani nozvabudika nyasi kumutambo kiriketi. Tajiwa nechikwata cheScotland nomumhanyo inoita 30 nomubodzi 31 runs pachirungu. Pakaita kunyangariwa wakomana tadatadza pokare kuenda kumutambo yo pasi rese. Ndipo munotoona kutoti hidi rekai vamwe wagoreketa kuti kwai mhosva njache mukuru wenyika iyi nokuti ndiye akaenda kumaira pokare akabva apfekera hembe yavo iyi abva zvaita kunyangariwa. Ipapa pakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi tiri kuhwadziwa nyasi. Munhu wese anga akaita kuringira kuti tichabva taenda mberi kuno zvaenda nopamwe kuita kupoiriwa chaiko wakomana wacho. Chirekai tiringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa mapata anopikisana nohurumende ari kuedza kuti abatane aone kuti anokona chere kupinda musarudzo dzogore rinouya wari boka ribodzi. Rekai tione kuti wachazviita chere nekuti wari kuringira kuti wakadando aiwa anokona kuibisa ANC pachigaro. Tinenge takaringa mabuja tichiona kuti zvinenge zvimbotekaira sei izvozvo. Munyika yeMozambique kwaisiwa mari yekuAmerica inoita mamirioni 40 $78 million pachirungu. Ipapa yaisiwa kuti ibatsire kunhadzirisa zvinhu zvese zvasarira magoronga nezvimwe zvakadandando nokuwaka nzira
dzinoda kuti dzitekaidziwe dzimotikari nokudidi. Kubva apa puya iro dutu mupengori toramba tichiti vabi yedu zvavo. Uganda ipapa yagotorekera kuti yakutsvaka pokare mwana mazvina mari mainvesta pachirungu kuti wagouye wape mari nokuti wada kuti wawake chokupepeta nacho oiri yawainayo. Rekai tione kuti zvichakoneka chere. Kwayo kuAmerica nokuItaly wanga warimo waribe kuzosaina pokare rimwe dhiri papera dhiri rawanga wainaro racho pakaita kunyangariwa ipapa apa. Nyika yeEthiopia yagototi yakutoda kuti ise mutemo wokunadzirisa ukama hwayo nowanhu wanobuda munyikamo wachienda kunyika yeDjibouti noSudan kuti waende kotengesa. Ticharamba takaringa zvedu kuti zvinenge zvichikaira sei. Wada kuti kwai inonzi formalization of the trade route. Rekai tione kuti zvinenge zvichikaira sei ipapa. Paunenge wazviita munondoziva tinokunyepai. Tikananga kuNigeria kumadokazuva kuAfrica kuku paizvezvizvi wanobika chingwa wakuNigeria wagototi takwidza chingwa. Wakomana pakaita kunyangariwa upenyu hunoita kuramba uchiita kupfanya wanawo wanhu. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvizvi. Asi paribe chizvino. KuSenegal mutungamiri wenyika ikweyo agotoreketa kuti kwai aiwaba ndiri kuda kugopinda munyaya yokupinda pokare kochitatu musarudzo kuteedzera zviri kureketiwa nobumbiro romutemo. Asi chinhu chaaribe kureketa kuti izvezvi pari kuuya sarudzo dziri kuuya ari kupinda chere nokutoti panenge pachaita chanja chofene. Rekai tirambe takaringa zvedu kuona kuti zvinenge zvidini nekuti izvezvizvi aiwa munoita njodo muSenegal mo izvezvi kureketa kunoitori njodo wanhu vari kuita batai murefu batai mupfupi nonyaya ibodziyo iyo wanhu vari kuzvidaba zvomunhu anoita sikinyatokona kwakadaro. Tikaringa kokupedzisira kari kuitika muSouth Africa kana zvomutambo izvezvi chikwata chevanhukadzi cheimomo chiri kundoti tinyorerei pasi kuti mari yedu iri kubva yauya ichibva kuFIFA ichibva yapinda mumaakaundi medu. Iwo weSafa wari kuti aiwaba tiri kuda kuzvinyora izvozvo. Wotoona kuti wakateya mari dzovasikanawa manje wabva watoti aiwa tinoenda bakotamba. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ipapa pakaita kunyangariwa asi tiri kuzvitenda. Dai watoramba wakamira nekuti wakandobvuma basi aiwa wanenge wajiwa naye wandoita kujiwa chaiko wachibenhuka wachichema pokare nekuti pane paribe kana sendi riripo ipapo. Rekai tigumire pano mabuja kwanyasi tapeta zvitauro. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.